Air Marshal Terence Sherry, Minister SB Moyo. Where is Walter Muzembe? Don't forget my blessing Ali. This government, mama, is corrupt and bloodthirsty. No to clueless government, sex for Mr. Appointments. No to gold mafia. Even you, Prophet Angel, you a criminal. Greetings, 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 and more greetings to you, good people. My name is DJ Oli, and welcome to your favorite platform on YouTube, MaZimba. If it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asikanaonga wagara uri mugari wepano ndodango kutenda nekuta sei nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Right, zvamanje ndine clip randatumirwa neumwe munhu. Ndikati we've been saying this kubva kudhara kuti maZimbabweans takaroyewa, maZimbabweans takadyiswa, maZimbabweans pfungwa dzedu hadzisisina kunyasomira zvakanaka. Ndoda kuti ndikuratidzei the clip muzvionere mega kuti mushure mekunge vapwanyirwa dzimba vari kuramba vakamira vachitaura kuti ZANU-PF hatiisiye, ZANU-PF ndo bato ratinoda, ZANU-PF ndo bato redu, hatingarase ZANU-PF nekuti tapwanyirwa dzimba. Under normal circumstances, munhu ane pfungwa dzakakwana, munhu ari sober minded, haufe wakataura mashoko akadaro. Under normal circumstances, hapana paunoona 20,000 mapostori achienda kunopemberera kuuya kwendege yaSewick Chivhayo. Wapedza kudaro, wabva ipapo, uri kuenda kumba kusina chikafu, kusina magetsi, wadya chicken ini musi iwowo zvapera, wadya zvawadya musi iwowo, wapiwa $20 musi iwowo kana kuti wapiwa $100 musi iwowo. Ko mangwana, ndinogara ndichitaura paplatform panapa kuti zviri nani mutipe zvirauro. Tikawana zvirauro toita sei? Todzidza kuraura tega, toenda tonoraura, tobata hove, pane kuti each and every time munenge muchitipa hove. Ko musi wadzinopera hove idzodzo tichaita sei? Ladies and gentlemen, zvinhu zvinorwadza, zvinhu zvinopisa tsitsi. Vakawanda wenyu vari kundibvunza kuti kosei flag rakatarisa pasi riri kumashure kwako uko. I think I have answered some of them mucomment section kuti aiwa zvine chirevo kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Nyika yedu haina kugadzikana, nyika yedu iri kuda rubatsiro, nyika yedu yasvika panorwadza. Ndikambozvitaura futi kuti as long as we still have people vanobheliva kuti maprofita enhema aya vanhu vaMwari, we are not going anywhere. As long tiine vanhu vanobheliva kuti muprofita wedu akaprofita bhora, Mwari wenyu anoshamisa. Are so much interesting or interested mutambo webhora kuti uzive kuti chakati ndo chahwina, chakati ndo chichahwina. As long tine vanhu vachiri kufunga kuti ana papa ava vanhu vaMwari, kusununguka kwenyika yeZimbabwe kuchiripo. I had a conversation nezuro nemoms yangu iri pa-UK apo. Ichiti holi, ma-conversations edu aya akufanirwa kuchichinja. Each and every day ZANU-PF is giving us a narrative, is giving us a topic to talk about. And we are forgetting zvinhu zvine basa. Zvinhu zvekuti tosununguka sei. Kubva rini tichitaura kuti tiri kuda zvakati, uyu azoita zvakati, uyu aba mari yenyika, uyu naNhingi vari kunetsana, leaked audio raNhingi naNhingi. Kubva rini tichizvitaura? Chii chashanduka? Kubva rini
vageza vakauya vakataura zvavaitaura, comrade nyoka yemabhunu vakauya vakataura zvavaitaura, comrade saruwaka vakauya vakataura zvavaitaura. Right now tine varipo hanzi retired general Sigauke varipo futi vari kutaura zvavari kutaura. But handisati ndamboona munhu anoita interested kubvunza kuti ko ivo vacho vanombonzi general Sigauke ava retired ndiani, ambori kupi, anoita nezvei, munhu wemashuwa here kana kuti ighost account. We are too busy kumhanyisana nenyaya dzisina basa rese. At the end of the day hapana chiri kushanduka munyika yeZimbabwe. ZANU-PF yakachimasta chigame ichi to an extent yekuti vanotoziva kuti tikakupai nyaya ndodzamuchaita 2-3 days muchitaura nezvadzo, mokanganwa zvinhu zvine basa. Saka our conversations akuchifanirwa kuchichinja. Instead of us looking at ma-characters, kuti character yaseweekneu yakazoti, chamisa akazoti, ninge akazoti, ngatitaurei nyaya dzerusununguko, kuti tosununguka sei senyika yeZimbabwe. How can we mobilize as citizens? Ndo ma-conversations atinofanirwa kunge tichitaura nezvawo. How many ma-X spaces akaitwa na Uncle Jeds? How many ma-X spaces akaitwa ne-site? How many ma-spaces akaitwa na Hulu? But what is the outcome? Pama-spaces ese charongwa chi, chabuda chi. We are busy discussing ma-narratives atiri kupiwa neZANU-PF. And we are too blind to notice kuti iri ibasa reZANU-PF, uku kuita kweZANU-PF. Ladies and gentlemen, ndangoti ndingotaura izvi ndisati ndakuratidzai the video. Let me show you the video. Mundiudzawo kuti unofungei nezvinhu zvakadai so. Kurasa amai nekuti amai ndaamai, asi chemundongokumbira chisvitswe kuna amai Oxley Mnangagwa kuti vatinzwirewo tsitsi, tiri kutambudzika tiri kunoko, pamwe vangatiwanirawo pekugara, kana kuti vangagona kutaurawo nemuchaina vamupewo pamwe, kana vakamupewo pamwe isusu tidzokerewo mudzimba dzedu. Ndo chikumbiro changu inini ndakutokumbira kuna amai Oxley Mnangagwa kuti amai dai maikwanisa kuti mutaurewo nemuchaina tidzokerewo mudzimba dzedu, nekuti tatambura. Ndimi nemoyo wekubereka, ndimi munoziva pain yandiri nekuti ndiri amai, nemiwo muri amai vangu, saka munogona kuziva kurwadza kwazviri kuita. Dai matinzwirewo tsitsi. Inini handigoni kuziva kuti shoko rangu ringakwanisa kuti ringasvikawo here kuna amai, kuti vati ndo munhu one last hope yandatongove nayo, ndo vanhu vangagona kutibatsira. Because inini handigoni kurasa musangano weZANU-PF nekuti ndaputsirwa imba. Nyangwe ndichivata musango ndicharamba ndiri munhu weZANU-PF, ndicharamba ndichisapota amai Oxley Mnangagwa nawo vaMnangagwa, chero ndikapazirwa, chero ndikavata musango. Izvozvi tiri kutovata musango, asi amai hatimbovacheti. Right. Mazvinzwira mega, mafungiro evamwe, maonero evamwe. Ko dambudziko iri rekuti dzimba dzizopwanywa rabva kupi? Ko pavari kugara vakaiswa nani? Zvese izvi havasi kuzvibvunza mubvunzo yese iyoyi. Chavari kungoona, chavari kungofokasa on kuti dai amai vatibatsira, but havasi kuona kuti vari mudambudziko iri simply because of ZANU-PF. Vari kubviswa pavari kugara, patengeswa simply because of ZANU-PF. Vakuenda kune munhu akamugura makumbo achinokumbira wheelchair kuti ndibatsirei, yet havasi kuzviona. So muri yeZimbabwe, we should start to engage in serious conversations. We should start to mobilize as citizens, kuti isusu sevanhu sana dunga munhu ndoita sei so that I can bring a change munyika medu. Right now the people in ZANU-PF, they are not even happy nekutongwa kuri kuita
ZANU-PF. Ndinogara ndichiita ejoke ndichiti even vamunangagwa vanotombomuka vachitaura kuti ai ZANU-PF yauraya nyika akomana. Then wozoremember kuti tisu tiri kuchimhanya chinhu ichi. Ndo extend yatasvika iyoyi. Tinoswera tichiomberera maoko tichikuza kuti General Chiwenga vataura zvakati, Advocate Chemisa vataura zvakati, Ninga ataura zvakati. What's the way forward? Kana tangowirirana ngatichingowirirana kuti aiwa it's okay murwere uri kuita ZANU-PF ngaingorwa zvakadaro, kana vanhu vachitaura we are treating it as entertainment, tonakirwa and then tozongoziva kuti kana pazoitikawo change kumberi pakasaitika ndizvozvo. Ma-conversations edu anofanirwa kureva something because kwatabva kwakure. Ndo nyaya yandauya nayo zvamanje manje eSomi DJ Holly and the rest of the group behind the scenes. It is bye for now. Let's meet in the next video.